wana mai wana baba pamusoro. Ndofunga nezvinezvi tichatanga nekuti kwafumiwa Mondiso tozoombera bare redu nai. Ngatiomberei kwafumiwa Mondiso. Kwafumiwa Mondiso. Alright. Ngatiomberei mambo wedu. Mondiso. Ya, atizodanya neupedza nguwa mvura yeda kunaya. Patakasira nyedu tinopaziwa nai. Sani panguwa ino tauda kubvunza changadza kuti uya nazo zvakaita musaridzirwa marume zuro wanzwe mutaura nemazita acho kuti zvakadai chasara chine muchikanda soko makamboita pamusoro idare vana soko zvinhu zviya zvakanga zvakasara zviya zvauya zvinorova mombe hadzi 6 nemombe yamambo imwe kureva 7 yeti nebhutsu jongwe nenhongo zviripo. Uyo kana wapedzerwa nhasi pana pane zvachada kuzotogadzirwawo. Unotosiya foni namba yako newoudza nevamwe wako wasati wauya newakauya. Muchazodiwa mese toenda pakaitira nyaya iyoyi kusvika tesenasha iyo. Muzogadzirirwa chivanhu chenyu. Musazofe futi makati penseni mambomuona. Mukati mamuona makabhadhara munova makunyapa mouya moti kuzotaura. Asi anongatopedza nemapa chamunozoona. Shoko rakanaka zvishuwa. Ngotawo mubvumba wacho wakatangira uko kwakure tobvunza kuti anoda peta kana tapaona $100 anoti kasunungurwa weri kina $100. Chema ichema aitobvasika. Mona kubatsiwa tichionawo. Unobatsiwa mamega uko yatigadzisa. iri kuuya kode. Iri kuuya. vade Iri kuuya kutaura. takaimirira kuuya kuna mambo kuratidza kuti munoda kuti tiyanane. Handiti hapana patichati isusu tokuti hande kwachipfuwa miti tonosvika uko takuponda isi takutora maoko mamambo. Sei imimi musiri kurispektawo Changamira? Kana Changamira vachitendera kuti aiwa endai nawo takutorai maoko maChangamira. Ndopatingabva taenda nemi unosvika kuti tauya naye pano pamusha tipondei. Hakuna zvakadaro. Kana muchitya aiwa zviri kwamuri. Ini ndandigare kuno. Kwandogara kwacho muchatozobudisa mari yakawanda pamuchazoda transport. Manosvika ikoko pamuzinda aiwa ndinokudamburai mari yakapfuura iyo. Saka zviri kwamuri hatisi kukumanikidzai. Pamusoro yana moyo. Ini ndingorire chichemo chiya chandakambotaura pamashure paya. Kuti taikumbira kuti vanhu vanenge vachiuya zvavanenge vakataurirwa ungotedzera izvozvo. Iye zvinoka akatatu vanhu vachinge vachichema chema. Ivo vachaenda ndorati kuti takachema chema. Ndofunga musi weFriday takanzwisisa wana Mondiso ngitaura kuti hazviiti kuti zvinhu zvidii zvidzokere. Saka taikumbira kuti zvinhu izvozvo zvisangorambe zvichidii zvichiitika. Ndatenda. Ndofunga tatakawirirana kuti gore rino ndopazvinopera. Kuti gore rino kwauya vanhu 3 chete. Saka gore rinouya wachasvikira kuna ishe wavo. Wachaenda kwaZanu ndichavaudza zvandakuda. Rapera kagore. Hatirambi tichinyengerera vanhu vakandiuraya. Ndichawedzera dzandinowedzera ndofunga kuti dziite 3. Murunzwa pamombe 27 chadzia wari kuwedzera 3 dzekupedzera nguva. Takatanga muna October, December. Hapana auya, awa ndo wapedzisira kuuya. Vhiki rinouya rarimwe gore.
Saka ndati pa 27 dziya pane dzimwe 3. Ko bhutsu dzacho dziri kupi? Bhutsu neheti ngazviiswa apa pamwe hazvisizvo. Makomana mimi maita zvisizo kanini. Zvimwe zvacho munobvunza. Mabvisirei tambo. Munoisunga sei mari? Atinosunga. Usunga. Ikangotiteera chete ikangoenda chete tikangoenda nayo chete mwakutouya neyamambo nhasi chana. Ikangoyambuka rukova chete. Zvimwe zvacho munobvunza ka. Kwete ungopotoniwa. Ari neyamambo nhasi chaizvozvo. Vana Zero 7 1 3 3 double 3 2 8 double 7 many jumbo. Ng'ombe yacho ndio hiyo. Kana muda ule unaenda. Papa ni mchonga wako maana ndio nitaona ama yeye kazi kwamba Moyo batai. Usunga. right. All right. Sitakutomira basi kuti mimi atikabvika pamba vanhu varipo.